nezita raJesu. Chimbozviombererawo maoko mangwanani ano nezita raJesu. Mwari verugare vachikudzwa. Tiverengerwe kutheme scripture yedu nekukurumidza. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Vanoverenga shoko verengai nekukurumidza. Vamwe venyu theme scripture mufanira kungoitaura nemusoro, kungoimemorize. Kudhara tichikura taenda kuseo group vongonzi naseo leader munhu wese ngaaite memory verse. Amen and amen. Then he said to Jacob, "Let me go, for it is daybreak." But Jacob said, I will not let you go unless you bless me. Iye akati, "Chindirega ndiende nekuti utunga hwotsuka." Iye akati, "Handikuregi kuti uende usati wandiropafadza." Akati kwaari, "Zita rako ndianiko?" Iye akati, "Jacob." What is your name? The man asked. Jacob, he replied. Your name will no longer be Jacob, he said. It will be Israel, because you have struggled with God and with men, and you have prevailed. Hallelujah. Akati, "Zita rako harichazonzi Jacob, asi Israel, nokuti wakarwa naMwari nevanhu ukakunda." Hallelujah. Tigamuchire titende Mwari nevaverengi veshoko pamwe chete namaimufundisi vanga vachicheya tese tichigara pasi. A blessing, when it comes to your life, it does not explain the previous. Kana Mwari vakukuropafadza havatsananguri kwatakabva, vanongokuropafadza. Isu sevanhu tisu tine tsika yekupota tichitsanangura kwatakabva. Blessing ichiburukira pamunhu haiuyi nenhoroondo yekwatakabva, inouya ichitangira patatangira. Chinhu chinonzi blessing haazi metric tons of things or material things that you can quantify. A blessing is a spoken word that creates life. A blessing, it's a spoken word that creates life. Abraham anonzi, chibva panyika yababa vako uende kunyika yandichakuratidza. Izwi rinoti nyika yandichakuratidza ndo yakanotendera mhuka kuzvara mumatanga, ndo yakanotendera ivhu kuva nehuswa. Shoko raMwari roti Abrahamu naLoti vasvika kumafuro, zvipfuyo zvawanda. Kwakava nemafuro akanaka, kukaita mafuro asina kunaka. Loti kwakusarudza mafuro akanaka, achikanganwa kuti nyaya haisi pamafuro amera, nyaya iri pazwi rinomeresa mafuro. Shoko raMwari roti fast forward. Loti atora kwakapfumbira, mazuva mashoma kwanga kwakaoma ndo kwakamera huswa. Why? Izwi reropafadzo rinosuta every situation, rinoshandura magwenga kuti ave nehuswa nemvura. Why? Kana izwi rataurwa rinoti ndichava wandichava, kusuta situation yawapinda. Ndosaka ropafadzo ichiuya riri izwi, isingauyi riri pfuma. Kana wangoropafadzwa zvinhu zvese zvaringana. Bhaibheri shoko raMwari rinotaura zvakanaka. Roti Isaac akanga akaropafadzwa, mvura isinganai, munda ukaita 100-fold, chiri kumera harisi ivhu, chiri kumera hachisi chibage. Izwi reropafadzo rinoita kuti zvinhu zviitike. Chinonzi ropafadzo, izwi rinotaurwa muupenyu hwako rinoita kuti zviite. Ndichiri nemunhu here mangwananano. Bhaibheri shoko raMwari harisi kuuya kuna Jacob richinomuchinja, ukarinongosvika ronochinja the atmosphere and the ability to do things.
Bhaibheri shoko raMwari rinotaura zvakanaka. Roti murume anonzi Joseph anorota hope. Mwari vachitaura naye netsika yehope. Asi remember, pari kutaurwa hope, hapana chinobatika, dzinongova hope. Pari kunodudzirira baba namai hope, vanonzwisisa zvemweya, ndo vari kutaura kuti iwe here ini namai vako tigokupfugamira. Why? Izwi reropafadzo rauya kubudikidza nehope. Pariri kunopinda mumba maPotifa, izwi reropafadzo rinoita inonzi rearrangement, roisa order mumba maPotifa. Kusvika mai Potifa waona ropafadzo, wakati ngaichirega kugumira mumba, iende pamuviri wangu. Ndopari kunzi nemukomana kwaIsraeri hatidai, tinogumira apa. Ropafadzo, munhu ukaropafadzwa naMwari, vanhu venyama vamire panzira yako, nekuti zvedenga zvivharirwe masuo nevana vevanhu. Gore rino hausi kuda vanhu kusaidi kwako, uri kuda ropafadzo. Wai ropafadzo haivharirwe nevanhu. Kana yaburuka inoshata madoors, inoparadza madoors, inonyararidza mvura, inonyararidza varoi, inonyararidza order yevanhu, inotransforma mazwi evanhu. Kwakunovharira murume ane hope mujeri. Imi mavharira munhu asi hope dzake hadzisare kunze, anopinda nadzo mujeri. Kana morwa nemunhu ane ropafadzo, haasiye ropafadzo yake, anofamba nayo. Uye izwi rakataurwa naMwari harinyararidzwi nevana nekomana nevanasikana vevanhu. Facha neropafadzo mujeri tapinda. Rega ndikuudze, uri kuda chimedu cheropafadzo. Rega kukumbira zvakawanda. Kana ropafadzo yavepo, inosanganisa zvisipo kuti zvivepo, nevasingakudi kuti vakude. Ndo zvinoita ropafadzo. Ropafadzo yechinoburuka, mukomana anovharirwa nayo mujeri. Chavavharira munhu asi izwi harina kuvharirwa. Rinotanga kuti nevari mujeri vakatanga kuropafadza Josefa, akaitwa zvakare mukuru mujeri, arimo mujeri. Ndo panorota vanhu hope, ovadudzirira. Chakajarwa naMwari hachivharirwe. Rega ndikuudze mudikani, uri kunetseka nekugadzirisa zvinhu, uri kuda izwi, ende ropafadzo haiuyi chiri chinhu chinobatika, izwi rinongotaurwa. Izwi iroro rine tsika yekukonzeresa. Can I repeat this? Rinokonzeresa. Ndo parinokonzeresa zvinhu mujeri. Vanhu kwakuenda kunze, kwakukanganwa kuti kune mududziri wehope. Mambo kwakurota hope. Kwakunzi aiwazve, kune mumwe muchinda watakasiya kumashure. Iwe, ropafadzo inodaidza zviri kure, ropafadzo inovhura zviri kure, ropafadzo inorivhesa mavanga. Kana chinonetsa paropafadzo kuti vazhinji vasaropafadzwe, it's a mere statement. Hapana zvinobatika paropafadzo. Siya baba namai uende kunyika yandichakuratidza. Haana kuiona, asi izwi iri rakanoita kuti vanhu vamukomborere kunyika yaakaenda. Unoziva kuti vanhu vazhinji vari kunetswa nekuti ndiri muZimbabwe, ndiri kuAmerica. Iyo kune vanhu vari kugadzirisa mavhiza kuenda kuEurope. I will bless you. But ukaenda usina izwi, unonotambudzika ikoko. Kune vanhu vakatotora mapasipoti vakauya kunoko vasati vambodya nyama kuguta. Koita vari kuZimbabwe vari kutoirasa mubhini. Chinoshanda pamunhu haisi nzvimbo, chinoshanda pamunhu iblessing. Izwi rakataurwa pamusoro peupenyu hwako ndo rinoshandura zvinhu. Ende kana blessing yasvika panzvimbo, inoita rearrange the order. Yoisa order inoenderana nezwi. Chinonzi blessing, it's a word. Unoda kuti kusvika obva ungoudzwa izviso. Remember, kana izwi raakutaurwa, unonzwa Jesu vanongoti kumukadzi achiti kunyangwe nembwa zvikanzi handipi chikafu chevana kumbwa. Mukadzi uya anongoti kana nembwa dzinodya patafura yatenzi wadzo. Jesu havana kuenda naye kumba,
vanongoti chienda mwarandakadzi, zvawavinga zvazadziswa, nekuti handisati ndaona kutenda kwakadai kwaIsraeri. Paari kuenda kumba, izwi, do you know kuti vanhu vari muno kana vakutukwa kungoti tati John arege kuenda kumberi. John ndo paanotanga, vanhu vese vane chekuita naJohn vanobuda musystem. So vanhu vese, ropafadzo ine zvinhu tu, inoattracta vanhu ichibuditsa vanhu. Case ine zvinhu tu, inoattracta vanhu ichibuditsa vanhu. So ropafadzo, it's a word. And my blessers haana kuwanda. Remember, paunotarisa vanhu vachiropafadzo, Mwari vanongoti kuna David, I have found a man out of my own heart. Hapana panozonzi Mwari vakatuma mutumwa vakati kuna Goriati, David uraya Goriati. Kana ropafadzo yapo inokuudza zvekuita. Kana izwi rataurwa ramaurire ropafadzo rinokuudza zvekuita. Rine tsika yekuvhura. Unotonzwa Joseph achidudzirira hope. Iye murume anonzi Israel, anonzi you have struggled with men, with God and with men, and you prevailed. Kureva kuti Mwari havana, Jacob antoberekwa akabata chitsitsino chaEsau. Bhaibheri robva rataura izwi roti mudumbu mako Rebeka mune hondo mbiri dziri kurwa. Ende chinzwa izwi iroro, vanodudzira shoko vanoti, up to now mukatarisa kuti chi rudzi rwakwaEsau rwakazoenda kuEdom neUru vanongorwana nasi. Ende murume anonzi Esau anotokura akarerutswa nechiprofiti. Can I repeat this? And aitwa netsika yekuda zvakaoma. Ainovhima mhuka, baba vake vaine dzakawanda pamba. Akanga agara atochoose the hard course. Why? Kesi yakanga iri pamusoro pake yaimudzingira kure, and blessing yanga iri pana Jacob yaimuswededza pedyo. Unoita patiri kuparidza sose vafundisi nevafundisi vakambokuparidzirai nevabereki venyu, pandiri kutotaura izwi ndichiti gore reropafadzo, kuna ari tenda ka akutonovhurirwa masuo yese eropafadzo one by one. Kuna ari ramba ka ari kutonovhara masuo. Why? Izwi, blessing inonetsa kuti hachisi chinhu chekuti tinouya nematanzi mobata. It's a word. It's a simple word that have power to create. Ende vanhu tinoribvuma izwi iri kana raakushanda in the physical, risingashandi in the spiritual. Chinoita kuti mai moyo vave mai moyo izwi. Chiringi ichi vakatozopiwa mai moyo navamoyo ka, pamwe vatofamba, pamwe chimwana chakutokura kari mudumbu. Ndotsika dzevanhu kaidzodzo. Vanozoenda una mufundisi woti tochata musi wakati, iyo nyaya dzavo vatopedza kare. Kuroti izwi rine ratosota zvimwe zvese isu toita vaturikiri pamusoro pezwi. Kana tikati taakuenda kuZimbabwe nhasi, chinodriver action izwi. Kungoti prof hatiendei kuZimbabwe. Izwi irori ndo rinoprobha kutengwa kwefuel, ndo rinoprobha mota ichashandiswa, bhazi richashandiswa, chichadyiwa munzira nechichatakurwa nekuri kuendwa. Izwi. Asi izwi iri reropafadzo haritaurwi nemunhu wese wese. Amen and amen. Pandiri kuto izwi reropafadzo rikataurwa. Let's backtrack tiende kuCovid 2020, if I'm not mistaken. Ndakango declare papulpit ndikati hapana anofane COVID. And I can rest assure you kuti vafundisi vakaviga vanhu kumachechi kwavo, but pano paRudaport we didn't. Up to now I don't have a record. Kana mimi nehama yenyu yakafa neCovid pano amunotiudza. Kwete hama anopinda panapo wamunoti uyu mufundisi akaenda tikamuviga, hakuna up to now. Chakaitika chi, vanhu vakarwara nayo, vanhu vaifana kufa, but izwi rinonoudza chirwere kuti iwewe hauchatiuraya. Why? Panezwi reropafadzo. Chinonzi ropafadzo, vanhu vazhinji nonzi havaita yenyu mandiropafadza, wapiwa peke yemachips. That is a gift, it's not a blessing. Can I correct you? I bless you. Vanhu vashoma panyika vane capacity yekutaura kuti I bless you. Munogona kutorarama chechi ino yese tisina kana one ane simba rekuropafadza. Munogona kutoita 10,000 pasina anoropafadza pakati penyu. Simba rekuropafadza harina kupiwa vazhinji.
rine ma-selected individuals akatonzi naMwari ndo anoropafadza. Simba yeropafadza umuki mangwana muri tsano ane nharo vari kutoti I bless you, I bless you. Apa pazoitwa runyararo rugare kune vanotenda. So what are we saying kuti kusvika mandiropafadza? This word randiri kuti kusvika mandiropafadza, pane paunofana kuzokota izwi rablessa kana zvakuita zvimwe zvinhu. You see what I'm saying? Pane paunofana kukota the name of the blesser. Saka kutoenda kuchechi uchida ropafadzo, you must be able to trust and believe in the pastor kuti vanotaura ropafadzo yechokwadi. Nekuti kana vasingatotauri hamutoropafadziki. Nekuti hauzviropafadzi, unoropafadzwa nemumwe munhu. And kwete munhu wese wese, an ordained blesser. Yeah. Jacob anongotaurirwa nababa vake achiropafadzwa. And pane chinhu wani chakuda kuti mubate panyaya yaJacob naEsau. Esau akasara nepfuma yese asina blessing. Mombe, makamera, dzimba dzaIsaki, mibhedha yaIsaki, minda yaIsaki, baba vake asi akanga asina blessing. Jacob akaenda netsvimbo nechigubhu chemafuta, ndiye akaenda neblessing. To superimpose the fact yekuti a blessing is a word. Manzwa ndutara. Jacob uyu Isaac aiva nevana 2. Pfuma yake yese yakapiwa Esau, akasara asina blessing. Jacob akaenda netsvimbo nechigubhu chemafuta chaasina kusvika nacho, chaanodira padombo repaBethel, achiti kana mandirangarira ndaakudira mafuta pano padombo raakatsamira sepiro panonzi Bethel up to now. Ndo paakadira mafuta akasvika kwaLabhani aine tsvimbo, asi izwi ainaro. Izwi iroro ndo riri kunotendera mhuka kuzvara, ndo riri kunotendera makwai kumusiya. Pane munhu wanda kutaura naye, chinhu chinonzi blessing, it's a spoken word, and that word protects you, protects your children, protect your marriage, protect your health, protect everything. That word, when a word is spoken, it has life, and that life liveth in you. Ndaitaura nemumwe munhu wandakachatisa, ndamuchatisa inini, ndindakamuchatisa. Akutaura akati, mufundisi, ndakutosiyiwa nemurume. Ndikati ena noteerera wedding ceremony yandakaparidza. Kanzi mufundisi makati kudii? Ndakati there is no exchange, there is no return, there is no refund. Gara ipapo. Kanzi mufundisi ari kuita hasha. Ndikati nhasi maflowers chaiwo anouya nawo, zvese zvaunoda anouya nazvo nhasi. Kati mufundisi hasha dzaabuda ainadzo. Ndikati zvese zvo. Akazonzwa shasha yakuuya achibvunza kuti muri kumba here? Tiriko. Muri kudei? Unenge wamboshishidzirwa unongoti hapana. Chinhu chinonzi a blessing chinoshandura upenyu hwemunhu. That's why muchiona kuti paari kunonzi Israel, havana kufokasa nekutsanangura Jacob kana kutsanangura Israel. Anongoti Israel obva aenda. Ukatarisa Moses achitumwa kunosunungura vanhu akufamba rwendo, Mwari havatsananguri zvinoita blessing, vanongoti ndichava vandichava. Ukatarisa panorota Joseph hope, Mwari havatsananguri hope, vanongomupa hope obva wadisappear. Kana blessing yakuuya pamusoro pako hailimitwe kuma events, hailimitwe kuma incidents, inorapa upenyu hwese, haina definition. Akaropafadzwa akaropafadzwa, paanorara pakaropafadzwa, chaanodya chakaropafadzwa, chaanobata chakaropafadzwa, paanoswera pakaropafadzwa, vanotamba naye vakaropafadzwa. Blessing haina limit. Mumwe munhu rega ndikubatsire, ukaona munhu ashaya mari yeupfu, 99% nenyama yacho haana. Munhu akashaya mari yemadomasi neupfu yacho haana. Zvoreva kuti if you are not blessed, you are not blessed. Kana munhu aropafadzwa ane tsika yekutova nazvo more than enough. I want to show you. Makamboona here kuti munhu akaropafadzwa, people have a tendency of continuing to give him more. Makambozviona izvozvo. Chipo chemunhu akaropafadzwa
nechipo chemunhu asati aropafadzwa zvinhu tu zvakasiyana. Iyozvi ukaenda kuvanhu vanazvo unogona kuremerwa kuenda nemadomasi, unoda kutotenga zvakawanda kuti uve relevant. Itsika yeblessing. That's why muchizwa Bible richiti when you are blessed, you are blessed indeed. It should be. Chandiri kunyanya kudzokorora panyaya yeblessing kuti ndite chifo chekupedza mwedzi wese tichitaura nyaya yeblessing, inyaya yekuti vanhu vanoda zvinhu zvinobatika, havadi zvinhu zvisingabatiki. Izvozvi ndikakupa dombo nemvura unonyatsonzwa kuti mufundisi wandiropafadza. Why? Dombo rako uri kuruona, bhodhoro rako remvura unaro, saka unonyatsonzwa kuti ndaropafadzwa. But ndikataura izwi pasina chinobatika, ndo panonetsa vanhu. Zveshuwa ndatoropafadzwa. Wakumba unodhauta kuti hapana zvaitika kuchechi nhasi. But ndikakuturika ruoko kudai unonzwa kuti nhasi ndanamatiro. Vanhu vanoda zvinobatika, but zvinobatika handizvo zvinochengeta. Chinochengeta izwi. Ndainamatira umwe mukomana andiudza upenyu hwake hwese, vatsanangura makuriro ake, apedza ndakumunamatira. Zvikanzi baba ndoda kuti mundiropafadze, at least ndingowana chikafu. Ndikati avada kutaura ropafadzo pamusoro pako. Ndapedza ndamuropafadza. Ndapedza kumuropafadza vabvisa wachi. Handizivi mhando yewachi yacho. Ndakangoipfeka kubva pandakabva paanga ari Marusapi kusvika kumba. Mandatosiyira zvapfana zvangu, handichapfeki wachi idzodzo. Ndakangoipfeka kubva paanga ari vandaenda nayo kuti anzwe relevance, but inini izwi rangu harinei nechipo chake. Rangu reropafadzo rezuva iroro rarisinei nechipo chake. Ndichipedza kumuropafadza ndikati, Mwari, ndakuisa upenyu pasina upenyu, kwese kwaanoenda ngakuve neupenyu. Akazondisira message akati, pamakabva kwaRusape ndakatorwa ndikaenda pafamu. Papaine mombe dziri kufa dzikarega kufa. Vakamubvisa pafamu vakamuendesa kunonzi kuSendinari kune mombe dzakawanda, nekuti iye paanga ari dzisingafi. Haasi mudhumeni, haana chaanoita, haana chikoro, haana kumbosvika grade 7. But paakangosvika iye mombe dzakatanga kurega kudini kufa. Kwakutendezwa chinhu chinonzi blessing, it does not respect sometimes our academic qualifications. It sometimes don't respect our facial configuration. The blessing, sometimes it does not respect your background. When you are blessed, things add up to you. As I speak today, unogona kudzidza zvakanyanya ukashaya izwi rinorarama, ukashaya kana chingwa chekudya. That's why muchizwa Bible richiti the race is not for the swift, neither money for the intelligent. A blessing, it speaks a word. That's why muchiona kuti patiri kutaura blessing gore rino iri, kune vanhu vanofanira kuva nerevelation yekuziva kuti izwi raBaba riri kuti ndiri kuti gore rino. Why did I pick a word blessing? Kusvika mandiropafadza. Blessing inodetermine chikafu chaunodya chaiko. Unoziva kuti unogona kuita nyama yekuti pese paunotenga nyama unotenga inoshata. Pese paungosvika mushopu unoida white taste, unoida ita munhu ozoti hanzi kune inonaka here. Yekukawanirwa nyasha naMwari unogona kudifferentiate kuti ibifi yese asi iri kushata. Asi kana usatoti waane blessing yekutomboziva kuti kune nyama inonaka, iwe ndiwo andiri kuda kuzoturika ruoko kuti tiri kutangira kuri. Why? Chinonzi blessing chino attracta even people around you. Panonzi you have struggled. Vanhu vazhinji vanovarairwa. Blessing is interaction. The word is spoken to you. You do the action. Can I repeat this? A blessing is spoken to you. You do the action. Remember, pakanzi ndawana murume ari pamoyo pangu akanoita zvinhu ndi David, akataura ndi Mwari, akarota ndi Josefa, akaroteswa ndi Josefa, akararama hope ndi Josefa, akataura izwi ndi baba Isaac, akanodominata ndi Jacob. So a blessing, it's an interaction. Hakuna izwi reblessing rinotaurwa rouya pauri rorega kuunza action.
iyo zvigore rino ndichitotaura kuti igore rekuropafadzwa. Kune vanhu vari kutoropafadzwa zvakanyanya izvezvi. Why? Atenda izwi iroro kuti ndakadii, ndakaropafadzwa. Pane chiconcept chatinomboshandisa kana taakunamatira vanhu chekucheka kuti wabva apa ukaenda apa. Chinonzi blessing hachisi chinhu chinoignoeka. Kana waropafadzwa, you see it, people see it, your relatives see it, people around you see it. Hakuna blessing inofukidzirika. Kana watoropafadzwa, vavakaberekwa navo vanozviona kuti uyu munhu uyu asiyana nesu, hazvirambiki. Vanogona kusakutaurira, but vanonyatsoona kuti mhuka yatigere nayo yakasiyana nemhuka yatakakura nayo. Ndo chinhu chinonzi blessing. Kana yauya pauri hairambiki. Munhu akaropafadzwa, even ukamuvenga zvakadii, pane nguva yaunoacknowledge kuti munhu uyu ave kumberi. Saka blessing zvainoita inokuisa pamberi pevanhu vaugere navo, inokuisa pamberi pevanhu vaunofamba navo, inokuisa pamberi pevanhu vaunotamba navo. That's a blessing. Yeah. Kuno munhu anoda kuti ati Mwari set me apart. I want to be blessed. Ndiri kunyanya kurovedzera. You know, chinhu chinonzi blessing. Unozwa chinzi mufundisi vanhu vane jealousy neni. Hakuna munhu anoita jealousy nemunhu ari blessed. Munhu wese ari blessed, pamunotanga kumuitira jealousy, maakutomupinza muoffice. Can I repeat this? Munhu wese akaropafadzwa, zuva ramunorwa naye, maakutomupinza muoffice. Hande tite backtrack kushoko raMwari. Joseph achivengwa nemadzikoma vakamutengesa kuDestiny. Manzwa zvandikuedzera. Jacob achitiza ainogadzira pfuma nekuuya nemukadzi nemhuri. Munhu wese ane blessing arwike naye. Kana uchida kunyararidza vanhu, ropafadzwa, nekuti hakuna anozorwa newe kana waropafadzwa. Ndine vanhu vazhinji vanovarairwa kukanganwa kuziva kuti kana ndaropafadzwa handichabatika. Blessing ine chekuita nevanhu vakakutenderedza vanonyararidzwa neblessing. Can I repeat this? Kana waropafadzwa naShe, remember vanhu vese vanorwa newehondo. David adirwa mafuta, so aedza kuuraya David. Penyu wese achimudzingirira, but ropafadzo, the more yaaimudzingirira, the more he was blessed. Pamuri kupedza nguva muchirwa nevanhu, gamuchirai ropafadzo yegore rino. Vavengi venyu vanonyararidzwa neropafadzo iyoyo. Can I repeat this? Kana uine vavengi vakawanda, ropafadzwa, vanonyararidzwa neropafadzo. Chinhu chinonzi ropafadzo chinotuma kuti vanhu varege kukuignore. Manzwa zvandikuedzera? Chinotuma. David aiti mweya wetsvina ukabuda pana Saul kuti uende, aida David kuti aridze chitamborina. Kureva kuti blessing iri pamusoro pako inoita kuti vavengi vako vakutsvage. Can I repeat this? Blessing inoita kuti vavengi vako vakutsvage. Ropafadzo, unoziva kuti chinhu chinonzi ropafadzo chiri stubborn. Chinotuma kuti vanhu vasingakude vapinde muspace yenid yako. Manzwa zvandikuedzera? Even vakakuvenga kuti baba munini James hatidi kuvaona, zuva ravanoenda pakona vanoziva kuti izvi zvinogonekwa nababa munini Jimmy, ende vanouya vachipfugama zuva iroro. Why? Ropafadzo ine tsika yekupota ichidaidza vavengi vako kuti vapfugame. Ine tsika yekupota ichidaidza vanhu. Kune vanhu vazhinji vari muno vari kutsvaga kusimudzwa. Rega kutsvaga kusimudzwa, tsvaga ropafadzo. Ropafadzo inokuitira zvese. Let me come back to you and explain this. Ukatarisa munhu akaropafadzwa, pamunoomerwa munomutsvaga. Hakuna marambiro amunomita. So what is a blessing? And how do I get there? You need to understand kuti blessing inouya, ndakambotsanangura nzira idzi. Either unoitsvaga kana kuti inouya naturally. Asi ropafadzo inonyanyoshanda zviri quick ndeyekutsvaga. You need to seek a blessing. You need. Ukataisa mukadzi aibuda ropa ka, aitobuda ropa for 12 years. But zuva raanoti ndaakunobata mupendero wenguo yake, ari kunotsvaga blessing. Anoporeswa pazvose, kwete pakubuda kweropa chete. Bhaibheri rinobva rati akaropafadzwa.
kune vanhu vazhinji vari muno vari kutadza kuziva kuti ndiropafadzwe ndoita sei. Pane chinhu chinonzi fighting for a blessing, wrestling for a blessing. Kune vanhu vakaberekwa vakaropafadzwa, kunyanya ma-first born. According to the Bible, anything that opens the womb, it's blessed. Can I repeat this? Anything that opens the womb is blessed. Ena unoverenga Bible. Even vashona vaizviita kuti pfuma yese inosirwa mwana mukuru. Makambozviona izvozvo? Kunyanya ari mukomana. But manje, iwo ma-first born akawarairwa anotorerwa nema-second nema-third. Kana ne-last born. Ende kune vamwe, inini mumba medu dai rusiri rufu, ndiri number 9. Nenyoka dzatotoneta. Kuzvara, ndobatouya isusu. But kana wazowe panyika, first born ne-last born nechimwana chepakati tafanana, yanyaya yekushandira ropafadzo. How do I get blessed? Kuti uropafadzwe pane paunofanira kuita interaction nemusharukwa. Jacob wamunotaura uyu haana paakanzidira mafuta. Ndakunodzoka manje. Chiregai ndidudzire chiprofita. Regai ndidudzire chiprofita. Mari inouya kuchechi haisi yese ine blessing. Vamagunda vakanzwira vamasinire tsitsi, vaona vamasinire vachinaiwa, wada mudikani ndine mota 3, shandisa hako izvi, vapa vamasinire. Mota iyoyo haina blessing. Ine chinhu unongozowana the gift of giving. It's a small blessing like this. Kana kutoshaya, kana iri mbavha inotowedzera mumbavha kwamuri, because kana mapatina nembavha munotora chiri mahani. Blessing inouya nekuziva pekudyara. Chinhu chinounza blessing kunyanya, kuunza zvinhu zvinoshanda panapa. Zvakafanana neizvi. Mamaiki aya anoshandiswa kunyanya iyi yandoshandisa iyi. Asi chechi haisati yakuziva, iri kutotendera chechi board kutenga maiki yamufundisi. Vanhu vanonzwisisa chinhu chinonzi blessing. Unofanira kuziva kuti maiki yamufundisi inotengwa neni. Why? It's an altar thing. I don't benefit anything from it. It actually does what God does. Kana ndakududzira chiprofita, mudziyo vandadudzirisa chiprofita, muridzi wawo anoropafadzwa. Idhomu anonzi Idhomu wati akachengeta areka waya. Anzi Idhomu, Obed Edom. The moment yaakaisa areka mumba make, ndo paakaropafadzwa kudarika vanhu vese. Why? Akatotakura areka iri mumba make. Manzwa zvandikuita. Saka the moment yaunobata pane zvinhu zvine direct blessing. One of them, tools of worship, ane blessing. Ndo pamwe panotsvagwa blessing. Then the robe, yavanoti the robe, hembe dzekuparidzisa dzine blessing. Hembe dzekuparidzisa dzine blessing. Kwete dzandinopfeka kumba, ndiri kureva yandinenge ndakamira nayo zvakaita iyi. Nekuti kana ndiri kunoku like this, ndiri pa-altar, handiti muri kunzwa. Saka ipapo ndo pana blessing. Then kune vanhu vekuti anogona kuwarairwa, mukaita 10, moti ngatite brai. Even muri vanhu vekuchechi, hapana kana blessing. Muri kufara henyu like another person. Zvikuru sei kana brai yacho yatoitwa pasina mufundisi. Because hapana ane muromo wakaropafadzwa pakati penyu. Chadzika icho hachichadairiki. Amen. Muri kufara neshamwari dzenyu. Saka pane chinhu chinonzi blessing inokambenwa. Ende kana vakuita blessing, imwe yacho inouya neoffering, imwe yacho inouya nepledge. Like yakataurwa naJacob, mukandondiropafadza. Haana chaakapa, ari kungotaura iword. Handasangana nemutumwa. Mukandondiropafadza kana ndakunodzoka. Kureva kuti atsvaga blessing through a pledge. So you can actually be blessed by making a pledge as long as you can fulfill a pledge.
apa ndofana achifunga ndichawana maamen, because it's not you first, it's God first. Manzwa zvandikuedza apa, it's not you first, it's God first. So you can actually tell kuti Mwari mukandipa 10 million ndokupai 3 million ndinosepasa tithing, izvo Mwari vanozvikoshesa, zvinounza blessing. Imwe yacho ndeyekutopopota muprayer room kutotaura zviri vocal kuti Mwari ndiropafadzei, yaJabez, enlarge my territory. It's a blessing. Inodaidzwa neizvozvo. Imwe yacho ndeyekubata mpendero wenguva yemuprofita achitoparidza obva wabata. Iyoyo inowanzouya nehealing, nekubviswa kweminyama, nekubviswa kwejambwa, inouya through that. Imwe yacho blessing inouya nekushanda pachechi usingabhadhari. It's another way of getting a blessing. Yekudemanda blessing. Ndinoiconnecta papi. Hana anoti baba chizvaro changu ichi achisi kubata mwana, Penina azadza imba, mukandipa mwana, muri kunzwa zvandira, mukomana, ndichamuunza pachechi ave mushandiri waJehovha. Akangounza Samuel akagara pachechi. Saka pamwe pacho nyaya yekushanda pachechi, kune vanhu ma-full time employees pachechi, fine. Asi rega kungoti ukanzi wochinja window iro 50 rand leba yangu, kungonzi tiendeserewo generator kuchechi, baba handina fuel, mungandibatsirawo nefuel, imari 200, ipo pachingoda 1 liter kubva pane generator kuuya panapa. Muri kunzwa chimwe chinounza blessing muupenyu hwemunhu, kushanda pachechi. Vanhu vanoseva pachechi without remuneration, vanoshanda pachechi muchibhadharwa. Ita nemoyo as you are working unto the Lord, kwete kuita mashortcuts kuti handionekwi, handibatwi. Kana moshandira Mwari pachechi, revesai. Manzwa zvandikuedzera, kushanda pachechi, rega kujairira kuchaja basa rekuchechi. Apa paomera vanhu vakawanda. Ndakazombodhila neimwe shasha, ndamuti amfundisa handisi kubhadharwa. It's fine. Azondiwedhera kacheka keji kadiki diki, katiki tiki. Zvinganzi vakomana vangu vese mufundisi vandaswera navo panowanda 800 rand. Vamuti vakaibhadhara. Kakeji kako kunokatenga maybe taida 150. Akutoku blackmail. Obva atora 800 yeye, oenda nayo onopa wakomana wake ma50 rand 50 rand, kana kuti achishanda kuchechi wakomana osara ne800. Pa800 iyoyo watora pachechi, kune asiri kubata mwana aisawo mari yake ipapo, kuna ane ngozi aisawo mari yake ipapo. Iwe ndiwo unochinotora mamhepo aya. Why? Because you have got the money from the house of God in a crooked way. Manzwa zvandoita, in a crooked way. So ndiri kudzokera pamuri ndoti kana makuita basa repachechi, itirai kuropafadzwa. Unless kana watumwawo kuJoburg usina, taura uchirevesa. But zviya zvekuvhara-vhara pachechi zvinotukisa, zvekuita uchirevesa zvinoropafadzisa. Kuna vamwe vanhu kuti anoshanda pachechi ka zvekutorevesa nemoyo. Even chechi ikazouya netoken of appreciation, it's fine. But zvekutozvimba matama kutoti nekuti handina kupiwa mari yangu, pakaoma. Saka kushanda pachechi, it's one area you can attract a blessing. Asi chinhu one chandinoziva chinonyanyoita kuti vanhu varopafadzwe naMwari zvakanyanya, munamato wemunhu anoita basa raMwari, iyeye anoropafadzwa. Ende kuropafadzwa pamwe pacho ka vanhu handizive kuti vanoremerwa nei. You don't need 7 words to be spoken. You need 1 word that is spoken in 1 year. It may carry you the rest of your life. As long as wazadzisa zvataurwa neambouya pano achilida intercession kuti kana mazoropafadzwa, chigarai paropafadzo. Murege kukanganwa kuti pana akakuropafadzai. Zvirege sekuti njere dzenyu dzinopinza. Chinhu chinonzi blessing chakaoma. Ndaianalyze
list appreciation yakabva ku-present worship ye-last year ne-this year. Ye-last year iyo 2021 takaita 1 handiti neya 2022 ndaianalyza vana ava vanouya pano every day vachiimba vachitamba vachishandisa mari dzavo, but ndaianalyza kuti gore rino wandingaropafadze pakati pavo ndiva nani. Saka ndakaenda paappreciation yangu ndikanovatsvaga kumission house. Ndakaona kuti pakati pavo pane vanhu vandisingafaniri kutombotaura eword kana kuvaturika maoko. Ndofanira kungosiyana navo. Unoona kuti munhu panonzi appreciation yababa anounza 30 rand. 30 rand so kupa maine nyasha 30 rand. Anoenda kubasa. Antoya akachena akagadzira musoro akapfeka bhutsu dzakanaka ocontributa 30 rand. Wozonyatsoona kuti uyu haasi a candidate of a blessing. Haana chaanofanira kuwana chaMwari kusiya kwokuomberwa nevanhu maoko kana aimba. Pamunoita basa raMwari ka, don't do it in a mockery way. Can I repeat this? Don't do God's work in a mockery way. Izvozvo ndo zvinhu zvatadzisa vanhu kuropafadzwa. Vanomira papulpiti maasha machi, don't do basa raMwari in a mockery way. Ndanyatsozvifunga ndikati munhu uyu aunza 30 rand inotengei. Even uchipfuura nepakaoma zvakadii 365 days divided into 30 rand aibvisa 0.00 cents pazuva. Muri kunzwa wonyatsofunga kuti gore richitanga kusvika richipera ukapa mai vako vepanyama 30 rand pa 365 days vangati vakabereka mwana here. So pamuri kunoita basa raMwari, it's either be in or be out. Don't mock. Asi pane vamwe vavo vekuti pandakanotarisa ndakabva ndatoti Mwari handibvi pandakagara kusvika musina kundipa confirmation. Saka ndichiri kuenda vamasuka group by group. Ndiri kuenda group by group ndichinotarisa mazita aya because ndo pamwe pamunoropafadzirwa. Muri kunzwa zvandoedza nekuti mari iya haiendi kuchechi, inouya direct kwandiri. Haimanagwe naadministrator, it's an altar money. Andika it comes, I speak a word. Ipapo. Muri kunzwa zvandoedza haina vamutwase kwamukati, haina vamasi, haina decision yeboard. Ingori ne decision yangu nemusharukwa. Takatogarisana so ini naMwari tichitaurirana pabasa ratiri kuita totopedzerana. So ndiri kuenda department by department ndichinoanalyze mazita. Ndichaenda kuma individuals panopera February nendapedza kutaura madeclarations pamunhu wega akaparticipate. Asi pasina chekutaura ina handinyepi. I don't say anything. I won't curse you but I'll pass by. Mazita acho nechinyora ndikangosvika pazita rako pasina chekutaura nokuisa line ndotodarika ndoenda pamberi. Tibva tagara tangobvumirana kuti vaprofita vekudhara vaiti kwauya nechipo, pane chawaibayira, pane chawaitidzokera nacho kumba. Manzwa zvandira. Ende madepartmental heads ekumadepartments munhu akauya ne30 rand into 2023 musatambira. Ingoti unozouya nayo kana waropafadzwa. 30 rand munoti ndo chinhu chauraya maKristu. Munoita subscription ye50 rand munotengei? Ndaumbokubvunzai imi mese muri kuti kusvika mandiropafadza 50 rand yamuri kubatanidza muda kutengei? I want to ask you, vazhinji venyu mukarasa 50 rand mwedzi haupere, yangoshayika mumba 50 rand. Vamagunda mungarova vana here kuti mumba muno ndashaya 50 rand? Zvinobuda here? Vamulambo mungarova here vana kuti vasikana garai apa Diana na Destiny, ndiri kuda kuziva kuti mari yangu 50 rand maisepi? Ndoda kubvunza iyi, munorova here vana?
kana kubvunza mai mulambo kuti zvamabva kushopping mari yashota ne50 rand. Saka munozviitirei vanhu vekuchechi? I just want to ask you, why do you insult people? Unoziva ndaitombofunga ndikati maseo leaders chaivo, even kubvunza vanhu vari kumahigh kuti unonzwa kuti department reyouth rinocontributa ma30 rand, rumbi munocontributa mari 30 rand. Rumbi kuti useve 30 rand pamwedzi ugogadzira musoro unogadzira kangani pagore? Gore rese kuti uzo 30 rand. This is the stupidity that you have lived in Christians, that they set goals that do not have a meaning and invite God in them. Can I repeat this? You set goals that do not mean anything to you and you want God to work on them. 30 rand does not make any. 30 rand kuipa Shannon kuti aende kuchikoro, bega rekuchikoro kwao 25 rand, drink 12 rand. Aidi deda haikwani. Asi varume nevakadzi vasikana vari kuda kuchata michato yemumabhoti vari kubvisa ma30 rand kuti Mwari wavo avaropafadza. Ndoparinozonzi neshoko raMwari, makandituka. Andidika iye treasurer wacho peni yekunyora nebhiro yekunyora ma30 rand aniwanipi? Ndozvandaiwa, but daumbobvunza kuti imimi seyouth kukwana kwenyu kuri papi kana muchibvisa ma30 rand? Ndosaka muri kuona kuti kuyouth hakuna mota, kuyouth michato mishoma. Why? Vakapusa vana ava pazvinhu zvinobhadhara. Airtime dzevakomana vavo nemavideo calls vanotenga 150, yekwaMwari vanoisa ma30 rand. Ndopaunozoona kuti Bhaibheri rinoti vekunyika vakangwara kudarika vanotenda. Shuwa munoita debate rekuti masabhusi haana kuya 30 rand. Kana muchikubvisa ma30 rand rumbi vharai ndiuye ndikupei mari chaiyo inini baba wenyu. Because pane kumwe kwaunonyatsoona kuti izvi hazvina order. Unoona kuti varume vakuru vanzi masubscriptions ana baba 50 rand. Even ikabviswa nemunhu wese munotengei? Munoziva kuti vanhu vanonamata Mwari vanoda a blessing, but they don't deserve a blessing. I want to ask you, patiri kuti tiri kushandira Mwari tese munomu, I just want to ask, for instance, mukabvisa 50 rand kana 100, baba namai masinire mobvisa 100 rand, does it cost you anything? Izvezvi 100 rand tikakutorerai 100 rand, does it cost you anything? So why do we pay it at church if it doesn't buy? Ma30 rand ndo ma-subscriptions e-Sunday school. Manzwa, ma-subscriptions echi e-Sunday school, mari dzamunongopa ku-Sunday school kuti vabvise zvimari izvozvo vagoitirwa party. Plus you don't even need to pay it. Sunday school we fund it. All outings we fund them. All outings wema-Sunday school we fund them. Snakes Sunday school we fund them. And vasingabvisi chegumi vanenge vaendesa vana vavo 4 kuSunday school vachidya mari ana baba nana mai ningi. Izvozvi unoona wako 3 vaenda kuSunday school haubvisi chegumi kana offering, vari kudya mari yani? Izvezvi vatodya masnakes kudai so vari kudya mari yani? ChiKristu chakanoremerwa patinoti we need a blessing, but do we deserve a blessing? You must be in the space to deserve the blessing. It cannot come when you don't do anything that deserves a blessing. Ndainamata nomwe mufundisi akati, baba ndoda kuti mundibatsirewo kunamata. Ndikati tiri kunamatirei munhu waMwari? Zvikanzi ndoda kuropafadza chechi yangu. Ndikati yaitei chechi yako? Zvikanzi vandipa Christmas box. Ndikati Christmas box yemari 4,000 rand. Vabatanidza nezvimagwavha nezvimafurutsu nezvimachi, tiri kuropafadza baba. Girlfriend yako unoipa mari? Musatarise pasi. Tulani waipa Amanda 30 rand.
Vaipa amanda 30 rand. But kuyuthi ndo yauri kubvisa. Unoziva kuti mukomana wekunyika akada musikana wemuchechi anodiwa, amusikana ye achidiwawo nemukomana wemuchechi, mukomana wekunyika anowina kudarika wemuchechi. Wemuchechi akati John 14 verse 1 verse 1, moyo yenyu baba ngairege kumanikidzwa, tendaiwo kuna baba motenda nekwandiri. Anga aitofunga kuti ari kutsvetsva musikana. Then wekunyika anobva auya otaura kuti ndichakupa mazai ane mayoke 4. Ukaroorwa neni ndichachinja mvura yese kuti iite juice. Tepi yekumba kwedu inenge ichibuditsa juice. Even zvikasazoitika anoti regai ndiende kunodyiwa uku kwendimi uko ndinofa uko. Muri kuzandira something like a blessing is a spoken word, but all people who speak blessings, 9 out of 10 they are excited by what you do. They don't just speak a blessing. People who have power to speak a blessing, they are normally excited with what you do. What am I blessing you for? Can I repeat this? If pane mwe munhu akambondirwarira so arwara ndabva all night, ndakangomubvunza kuti unei mumba mako? T-shirt yekuchechi, shirt yekuchechi, bhaibheri rakanyorwa kunzi AFM. Chichawi nacho chinondikonekta inini newe. Mumba mangu handina chako kana 1. Asakambodya mari yako, hatina ukama, handikuzivi. Chii chinotikonekta? Ndoda kubvunza mubvunzo. Ukanzwa kuti baba wako ane umwe mwana kugweru afa, unochema. Mai mungando, moba maudzwa izvezvi kunzi mudhara wenyu asati azorora akanga akasiya vamwe mukoma kugweru vazonova nashe. Munochema? Mune muchirege kuchema? Hamuna ukama handiti? Nemunamato wangu pamwe pacho kana pasina emotional attachment hauyi. Munamato wamufundisi chaiwo unogona kurega kuvapo kana pasina. Pane vamwe wokuti ukanamatira chechi wozoti komboreraiwo nevasara. Wapedza kushimanda nentimi. Mazuwano mawanda ndikafamba kubva kuKlufendale ndikafamba 4 kilometers ndikadzoka, zita rako risina kumboya mumusoro mangu, iwe nevana vako. Tarisa munhu ari padhuze neumuudza kuti zvanzi namufundisi ita zvinoropafadzisa, ita zvinoita kuti titaure izwi, dzokorora futi. Even vabereki venyu chaivo vakakuberekai, vamwe vacho havagoni kukuropafadzai. Can I repeat this? Vabereki vakakuberekai chaivo, apa handisi kuda kupa dzokorora, ndauda kutopedza vanhu vanotya zvavo kumba sevanhu vakaguta. Wakaguma rini? Ndoda kukurangaridza. Wakaguma rini kumboendesawo mari kumba? Wakaguma rini? Ende timi iroro harichengeti mufundisi, harichengeti mubereki, harichengeti mhuri chairo. Ndo timu riya rinonodya kuMcDonald's uri 1. Vana amai muriko mboti ruoko rwakayaka mudenga. Amai chaivo vanongo vakangwara, vanoita semukadzi mushunemi. Pane pamwe paunofanira kuadvisa murume wako kana kuzviadvisa kuti ngatimboita ichi. Munoziva chinhu chandakadzidza pachinhu chinonzi blessing. Inini I love to be blessed. Ende ndakakura muupenyu ndisina kuropafadzwa. Do you know how did I manage to get a car before I got married? When I came from a humble background. Ndine payout yangu yandakatambira kuChino University yose ndikaiendesa kuchechi. Payout yose, I mean yose, ndikaibvisira chegumi pandaendesa kuchechi yose. Ndikati Mwari kana ndakuzoroora mukadzi, ndodawo kuroora ndane motikari. Vanhu vakandiseka vakati ucharoora rini? Ko ukaroora ane mota yake? Ndikati even aine yake asi ndofanira kunge ndane motikari.
chinhu chiri kutadzisa vanhu kuropafa, ende handina kuzopiwa wani, ndakapiwa dzakawanda ende dzichiri kuuya. Mota hazi mukadzi unongochinja pawafungira. Kana murume wekuti till death do us part, mota unongochinja pawafungira. So what am I saying to you? Try kugara. Kuropafadzwa is a word, but who speaks the word? And what would you have done for him to speak the word? Kana uchirota hope, what does that which move God to make you dream a dream? Kuna wamwe vanoti handidi kuropafadzwa through the pastor. I don't want to be blessed through the pastor. But if God is to make you dream a dream, what would you have done to attract the dream? Vazhinji venyu vari kuti ndodai kuzvarwa nayo. Haipozve pane zvatiri kuona ati ivo vacho kungoropafadzwa. Auti uropafadzwe. Uri ikoko. Simudza ruoko rwako rwekurudyi. Baba, ndinokutendai kuti izwi reropafadzo rinonamira pane vanotenda. Masikati ano ndaakutenda izwi renyu, uye ndaakutenda kuti ndinogona kurishandisa kuropafadza vana ava. Pakati pavo pane vasimudza maoko, vari kuvimba nemi Mwari kuti pandiri kutaura izwi reropafadzo rinozarura masuo, kubvisa vavengi, kubvisa mabhariyazi muupenyu hwavo, kuvaunganidzira vanhu varege kuzokanganwa their commitment to you, their commitment to their families. Nekuti hakuna vamakatendera kuzvarwa asina mhuri. Vamwe vane vana, vamwe vane masiblings, vamwe macouples. Kune